Previously on Together series. Not Rose. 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 Who's this known for? You want but ndi hali mimi magari chindo madrari bwa chindo ivyo zizika ndakubaya padeni iwe unotevera because pakadushata iwe saka iwe unofana kuti like inini asanda badari rendi tanga modo tinogara masi ko makanaka na ile road makanaka zisingaiti Oyo! Dashi kuzohamba la. Ndikusi. Ndivyi. Imagine ukupotela ndonyazo mabika zvanaka. Inda. Welcome. If you stay here you're gonna die today not tomorrow. Koja tuluzanga zviro ndikododzura pano ndikobuya. Ndatoshika pena ndatodzikira. Chibaba, kota kutodzike. Asasvika. Makati. Wana. Chije. Watarisa. Rosie. Ndika. Saka ndatuna uzvionere wega unofunza kumepeka 50,000. Idato embinga. Ibeki. Ari kutsvagwa munhu akarasika uyu. Wala pakazi missing up. Shit. Apa wana begi unotenga chakwa ka. Nedeni. Saka tato mbinga guys. Tato embinga ipapo. Tato ene yesemari. Tato mbinga. Tato mabojwa mbinga. Muna nemari yesera wana. Ndogara nemwana zvino. Ndo paunopaiza ndogara nemwana zvino. Ndindokubatsira inga iwo asimbinga wangu. Because ndogara nemwana. Ndodambudziko rako iri. Serious. Asi ndokupusa kwakaita chete ipapo. Ndodambudziko. Asi ndindopa mazano. Apa ndifuti ndakuratidza ndanenya iwe panapa. Wakundizwa kuti nini umona ndio ipe mukondera. Achamarika. Saruzi ngana mambo. Eka. Alright, you know that madira baba regard phone number. Ngati ichito chimbi. Regard to phone era. Itase kudala. Phone era. Ndokugona ngaipapo. Saka cha mama nawiri poka. Apa pautoda plan manje lokuti wene ni mwana wa. Kozi gaya. Chinzi kumira nene mutaura. Chiri kuita njokuti uyu mwana wa maybe pani vanhu vanga chimuona waona. Saka pautoda kuti chimbi padeshi. Mwana atoenda. Apa gaya shamari kuti nambia kwacho kuvure shamari. But apa manjika apa ndofunga kuti apa kashata. Dambudziko rako unoita zvinhu zvako slow man. Ungacha chimbi semurume. But iwo vaifana kutanga wadi ngutumira mari yacho tigare tange kuti tambinga kudara. Avana vanotumira sina kuona mwana wavo. Avana kuona mwana wavo manje. Aish mavana. Sika plan yako ndechi chamwa. Kuza panda vafonera ka. Wakati ndiye ne mwana. Apa gaya apa mari tinonyura. Mari tinotonyura ndiziva. Ita so. Serious. Apa ndurusha. Urikuona chi? Imari hombe iri kudiwa. Imari hombe iri kubuda yaya. Imari hombe but iwo vaifana kutanga wati sendera mari ka. Konza ndatombopinda pa internet ndakutarisa kana zvemajagwa nedheni nekuda kuti ndoda kutotenga stand. Wala kuti mastand mashiwa. Waiona mastand mashiwa manje. Nemota, pane imwe mota ndaona ka inenge ine price nani. Mota itsva. Chinzo zvewangu. Hakuna munhu unoziva rei anokuritisa mari because apa tinotenda nemwana. Unenge waine plan manje aripo. But unoziva vanhu vechimbadzo vanonetsa. Vanonetsa vanoda mari dzavo. Shamani ndoza nekuita iwe shamani ndenda kutodzoka ndatane mari ifima change apa ndombona kana mari andiverengi mari pakuti mbinga ndo pandanakirwa ndapa saka chiona ka rikandi mai notaura naizvezvi nditoenda iko zvinozvi serious tite chimbi zaura mutswanda kaidzi saka ndikubata pafona eka kawanama alright sharp together forever baby Grabas. Usawara big ndendis. Serious kona senda kufanisa nepo. Ndofara nanto kufunga zisika chinzo nje baby. Tinono apa ndachifunga ndinde newe ko honeymoon. Ko honeymoon? Yeah. Serious. Yes. Thank you baby. Ho. Rin. Mangwana. Kuenda usiri kuvara. Kubi. Kuchina mbuya. Andiskwenda. Kuchifu. Kune. Uri kuramba kuenda. Kuenda uchira doti au kuvaririzwa. Until last time wakati haufambi nini?
Wacha ufamba nini kwese? Kana zvamanyi manjika. Titori tose. Titori nyama imwe. Unoona kuti kuchinambuya kune zvose, kune game park, kutetiona mhuka, tichiona zvakawanda. Zvichero zvokudya chose chikafu ndikuziva kuti unofarira nyama, unofarira nyama iyo. Zvose tozviwana. Ndazvizwa bata handisikuendi. Ko chii? Zvatopera, handisikuendi. Kuenda. Hausuda kufamba nini? Mutokati haudi kufamba nini? Ndakutaura kuti zvekudhara ndezvekudhara zvakatopera ikoko. Takufanira kuti ngoti ndakutaura kuti tango nyama imwe wanda. Zvakutodarika zvaenda uchibvumidza Satani kuti apinde matiriwo. Together svika tafu. Baby. Sure here baby. Serious. Asi uko handisikuendi. Inda. Handisikuenda. Zvimwe undivile, zvimwe undide, but ndichange ndinewe. Tingori together forever. Ndichange ndinewe. Yazara chirambo yamukubaya ere mobs 3 vari kumhanya Yazara ine Econ Yazara chinambuya mjoma ukubaya ere aiwa ubaye unogeza ubaye Yazara chinambuya ukubaya ere esa uyaye Yazara chinambuya kane Econ kazara kubaya ere chibaba esa mjoma mudase esa pindai maise pindai takanonoka tafana kuti namangwana Yazara chinambuya Ndase boy Abo sele. abo mauda mudaiso Imzoka. Ndunda kuchinambuya kushamara. Bondio iyo. Late mad. mjoma mari yakutaura ma1 ndati Pakashata chamari. Kozikona madzina ema12 mari but kutongoita kuti timhanye waiziya Ma1 chamari. Ndo mari ndakatobata wangu. Pakaipa mjoma but ukutekera nemwana unengosheta nemwana mjoma plan asitona mwana ndatomitsa kusaidi kuti ayo mjoma isamari mjoma pakaipa pakachata. Anyway, Ma1 sa wangu alright abo ari gatsvaga mumota hapana plan. Antona plan. Ukona manje yoga plan ndo yausina ukona chi mota iyi ndo iri kutobaya yatoenda pasina mota ende aenda chazodzoka mangwana uzotora vamwe futi saka iwe uri kuona iwe uchatozoenda kumba uchazodzoka wodya futi chingwa kauzodzoka wane $6 auchatozoende man saka iwe chitoita se chitopinda ne8 mari yako but usadaro wangu ndokona uzokutinya hangu kuseri kana zvashata aya bo aishati andogara kumberi semuno wako alright ayo bo aisinya apa chemurudo wese ya isangwanda rako wese hapana Yazara kuri zvandebva Rose ingaenda ndati panapa vandizoti mwangu aindepi panapa vakomana Rose unotaura ndiri kuindepi wangobuda ndirutaura nadriver tende iwo wakubuda wanyashomara hakuna kuchatoenda izvi tatatest together kusvika tafu No problem, Angel. kuna kuchatoenda kuna kwaichaenda woere mjoma abo shamari unoona mushungurudzo ndi kuboa zvimwe ndikudana nandeka asi
ndichange ndinewe zvimwe undifile zvimwe undide but ndichange ndinewe tingori together forever ndichange ndinewe together and forever ndichange ndinewe kupinda nguva change ndinewe uchange uneni kupinda nguva kupinda nguva kupinda nguva change ndinewe uchange uneni kupinda nguva pamwe lokubowa zvimwe ndikudana nandeka asi ndichange ndinewe zvimwe undifile zvimwe undide but ndichange ndinewe Jamani, chibaba. Katasvika kachiburuka mbuzi. Rose kudaro. Rose wandepi? Rose ndiani manje? Ndisikana ndandagara naye panangu. Aiwa, aburuka kutara changu simuka chibaba. Kuna kuti tiri kupi kuno? Stop ndara, china mbuya tasvika. Ndasi. Rose. Jamani, tati asara ndara. Jamani. Rose amutwara asara tichangomba kusai. Wakumana. Andangopinda pamarara ere mndara. Waburukire mukadzi wangu chama waburukire. Mndara. Asisiri zvanga. Wakumana ere. andikusiye zviomese andikusiye nyangwe unyare nenise together forever together kupinda nguva together forever together kupinda nguva change ndinewe uchange